Tichikutambirai zvekare pano pahadzira 263 pano pachaga chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zviri kuitika kuZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kuhama neshamwari sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe. Manews updates panapa ndinoyanawo ndakamabatanidza, why ndichiyanawo ndakamabatanidza ndichiitira kuti muwane zvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yeZimbabwe, zvakati wandei zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Saka ndatilike this video, ndashare this video kuhama neshamwari. Vadikani, ndichaitaura update yekuti hanzi musaende mustreet. Ndiri kuitaura panapa, ine ndichariposta video iroro panapa this YouTube channel. But update yandoda kutanga ndakuisirai iupdate yemuParliament. Ndakaposta video iroro panapa this YouTube channel. Vamwe vakati hatirari tikuda riri full video, waisaka rikashoti, wazonyanyisa kashoti. Dzoka riri full video. Ndoyanaro rine 8 minutes. Oti uripedza, wapedza kuriona, oti wazvinofuda kucomment section. Kuti uda kushayawo api mazano, kuti wazvionawo sei zviri kuitika kuParliament ukoko. Uri boy remubvunzo waanzwa pamakwesheni anga achibvunzwa. So pane vanozoti hatirari, video iri tindakariona kuti hatirari hapana zvawaita, but ndakanetswa nevanhu vachinditi hatirari kana waya neupdate chibongo yanayo yese. Ndandibone this video. Sambunzo wangu unoti kuna minister, urongwa hupi hwavanawo kuti vanhu vakwanise kugamuchira mari yedu yemuno zvakanaka, ichikwanisa kunotenga neuremu hwainenge yauya nawo paunenge wabhadharwawo mari. Saka takatarisa kunyanya kubva kuvarimi vakabhadhara mbeswa dzavo nemari yemuno ichienzana ne$100 kuti izokwanisawo kunotenga zvinoenderana ne$100 muzvitoro, nokuti zvitoro zvikuru zvaakudhura zvakaita sana OK nana Pick and Pay zvaakudhura kana uchitenga nemari yemuno. Asi ukatenga nemari yekunze ukaita mates unoona kuti zvakachipa kutenga neUS. Maita basa. The Honorable Leader of Government Business, Honorable Ziambi. Thank you, Mr. Speaker. Ndoda kutenda Honorable Chuma. Mr. Speaker, zviri kutaurwa naHonorable Chuma nezvatiri kupiwa neReserve Bank zvakatipesanei. Sei ndichidaro? Mr. Speaker, vekuReserve Bank vanoita ongororo netsvakurudzo kuti kumashopu zvakamira sei. Rate yedu iri kuma25-26. Vaiti Durey Sterek vanga vari pa33. Zvakamira kudaro, Mr. Speaker. Isu kuburikidza nebhanka guru, vhiki rega rega tinoendesa mari pamusika kuti vanoda mari kuti vatenge zvinhu kunze kwenyika. Heyo mari yatiri kuendesa havasi kugona kuitenga veindastry yose. Saka zvakureva kuti chiri kunyanyisa kuitika ndechekuti vanhu vedu vane inonzi muchirungu lack of confidence. Ndo iri kutibaya kuti ukanga une mari yemuno wobva waita chidaka chekuti rega ndibve ndaibvisa mumari yemuno muchiripo ripotyo uchiti pane zvingangozoitika. Kana wadaro manje wobva wati mari yadhura. Asi chokwadi chaizvo ndechekuti taakutoona mamwe makambani makuru ari kutoenda kuReserve Bank achinotaura kuti hatine maUS dollar, tiri kuda zig renyu. Saka chandinongokurudzira vanhu ndechekuti ngatisave nehari yekuda kuti tibvise mari mubhanga yedu yemuno inotenga mareserve atinawo, kana kuti yatakaisa parutivi iri mari negoridhe, tikati tizvitengese zvese, titenge zig redu. Rate yedu haisi kudarika 23. Zvichireva izvo kuti kubva pa23 kusvika pa30 iri kuenda kana 33 ndo yataakuti kurohwa nehana kuri kuitwa nevanhu, kwekuti rega ndimhanye ndibvise mari mumari yedu pada pane chingangoitika. Hapana chiri kuitika rwendo rwuno. Ndinotenda mubato wechigaro. Supplementary. Attender. Supplementary, Honorable Mazivanyika. Thank you very much, Mr. Speaker, sir. Just a second, Honorable Kamasuka.
If you can approach the chair, please. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ndanzwa minister vachitaura zvakanaka kuti dambudziko ratinaro nderekuti vanhu vedu vari kurohwa nehana kana vakabata mari yedu yomuno. Nokuda kwevara rechirungu ravataura rinonzi confidence. Mashoko angu andinawo mubvunzo wangu wokuwedzera kuna minista ndokuti hazvigone here minista kuti tibvise kunogarira rekoko totendera mabhizimisi kuti atengese nemutongo waanoda iwo waunoona kuti unodzura mari yavo kuti vanhu vaya varige kuita sei kuramba vachinetseka kuti kuti mari inoshaya simba kana votenga nayo. Hazvigone here minista kuti muite kuti mabhizimisi atenderwe kutengesa nereti yavanoona kuti inodzora mari yavo yavakatenga nayo pabhizinesi ravo kuti tirege kuramba tiri mucycle iyi. Honorable Minister, ndatenda Mr. Speaker. The Honorable Leader of Government Business. Ndinotenda mubato wechigaro. Mhinduro yangu ndeyekuti pfungwa iyo iri kuitwa naHonorable ngavaibvise vairasire kure kure, nekuti zvatiri kutosevenza kuti tiite kuti tibvise mari dzisiri dzedu dzemuno dzana Trump idzo anogona kumuka mangwana akataura kuti America first. Oti handichadi nemari dzedu. Senyika hatingararame nemari yekuti clearing house iri kuWashington. Tiri kutoita tiri mushishire kuti titi Honorable wavo pavanobuda muno vanofundisa vanhu kuti Zimbabwe first, Zig first. Ndo zvatiri kuda kuti musoro menyu mupinde zvinyanyise kudzika, nekuti mukaramba muchiti America America, kune vamwe vari mumachira matauriro atiri kuita iwaya vanga vachivimba nemari dzekuAmerica. Tinotenda. Supplementary. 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 Tatenda, Honorable Minister. Supplementary. Supplementary. Ndotenda mubato wechigaro nemhinduro yapuwa negurukota. Gurukota rajekesa mubato wechigaro kuti vanourongwa kuti pave nemari yedu. Mubvunzo wangu wokuwedzera kuna minista ndokuti mari iyi tinoitarisira rini? Mari yedu inenge ichigamuchirwawo kune dzimwe nyika tingaitarisira panguva yakadini? Tinotenda. Honorable Leader of Government Business. Ndinotenda mubato wechigaro. Isusu hatisi kuita shuviro yekuti tite mari yekunotambirwa kune dzimwe nyika. Tiri kuita shuviro yekuti tite mari inotambirwa muno, inosenza muno. Kana woda kuenda kuSouth Africa, ndo basa ravamushaya vanhu rekuti unoenda kubhanga kwako wonoti ndodawo mari yakati, ndoda kushanya kunyika yakati. Iwo unodirei kuti itambirwe huko? Isina gavheni aripo. Ndinotenda. Supplementary. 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 Last supplementary. Maita basa, Honorable Speaker. Ndinofara kunzwa minister vachiti panoda kutorwa matanho anosimbisa mari yedu kuitira kuti kana taibata tirege kurohwa nehana. Zvino chinonyanya kusimbisa mari haasi mashoko asi matanho. Saka mubvunzo wangu ndewekuti matanho api ari kutorwa nehurumende achaita kuti mari yedu isimbe tirege kuzorohwa nehana. Honorable Minister Ziambi, Leader of Government Business. Ndinotenda mubato wechigaro. Zvinodiwa ndezvekuti tisave nemuono wekuti mari yedu haisevenzi. Hakuna chimwe chinodiwa mubato wechigaro. Ukangoti mari yedu inosevenza, watogona, ndo matanho acho. Next update ividhiyo raprofeti ava vanga vachiudza vanhu vemuchechi kuti president Mnangagwa vakatumwa naMwari. Hanzi vanhu vese vaya vari kuti isai isusu pachigaro imbavha dziri kuti tiisei tibe.
So sekuzwa kwamuno zvitamuri yezimbabwe musandishaude asi rini ndataura zvinhu izvi ndo mhanya neupdate sezvairi. Ndichaisa vhidhiyo raprofeti vacho vachizivisa vanhu muchechi kuti regerai zvamunoda kuita. So da kuisirai vhidhiyo nezita raprofeti vachona mota zvamunofika comment section. Indo mhanya nemaupdates nguva nenguva. Hapana chekumirira, bhora mberi nemalikes. Much love. You know, today the ministers are now working. We are now working. After doing all those things, someone just comes. Get out from the city. Let's go to the street and remove him. Yes. Those who went to the streets, they removed Jesus. That's foolishness. Don't crucify those who delivered you on the cross. That demon is not finished yet. That's the same demon of the 31st of March. Say, let's demonstrate. First, we are going to aim on one person. Munangagwa. What are we doing in the street? You want me to have an interpreter? What would I be looking for in the street? Yet I'm now harvesting what I used not to be harvesting. I'm now walking on the on good road. I'm seeing my country changing. Say that was the person who succeeded in that. Let's remove him. If we remove him and we put you there, will you be able to do it? Say, people are stealing. Let's remove. Put me there that I may steal. If people are stealing, deal with the thieves. But don't kill your deliverers. Emerson Mnangagwa is the Lord's project. Is the answer we were given that may lead. See my bitch me daily. See my bitch me daily. Watch your windows, stay empty and dirty. Profits boys trembling with dread. When I go up to 2030, but you ain't gonna see stay empty and dirty. Prophets voice trembling with blood. Same eye beats me daily says. There's one social media been causing my those ones they just love, I don't know. They just love beating me from time to time. That one is nothing. I go and tell this in my people to change the name to Zimbabwe. When I go up to 2030, but you ain't gonna see stay empty and dirty. Prophets voice trembling with blood. Same eye beats me daily says. There's one social media thing causing my
Those ones they just love, I don't know. They just love beating me from time to time. That one is not an I go and tell the Zimbabwe people to change their name to Zimbabwe. Nangagwa crown to 2030. But you ain't a seat stayed empty and dirty. Prophet's voice trembling with dread. Zim I beats me, he says.